Ndonzi Philip Gwaka ndakagara mujeri for 16 years 8 months ndiri mujeri ndakaurarama upenyu zvinopera jeri rinopera chinongodiwa chete kuva nedirection confidence pane zvose zvaunoita zvisiri zvako siyana nazvo papika jeri rinopera izvo ndakuita zvemagitari paprison day musi wa 16 November nenditoripo nebhendi rangu ndichitoridza ipapo titotokoka kuti yaitiridza yamundione ndichiridza music yemukati yatakanyorera mukati yaimuinzwa album launch musi wa 29 inenge ichitera 29 November nechilonch album same ipapo paDemview apo ndopane ndichilonchera ndati ndiri launchere kuDemview kunova ndokwandakakurira kuchikurubi tongoti ndokwandakakurira ndokumbaya atakaurarama upenyu boys zangu zvinopera izvi boys ngatishingei chete. Vatariri vangada kuziva kuti pamakagara muno muchikurubi 16 years manga mapara mhosva yei uye chirongo cheZPCS cherehabilitation chikubatsira sei vanhu vakaita semi vakabuda majeri nevachirimo kuti vanotarisira chii kunze uko? Okay, ZPCS after ndadzidza zvemagitari nezvemusic kubva muZPCS iko zvinhu zvari kundiita follow up vanofamba neni zvese zvandinoita ndinovaudza vandichiteta hani nhasi muri kuona ndiri mujeri mandakanga tichitogara titori nema-inmates ZPCS ndoyatendera ndinenge ndiri munomu even paalbum launch vanenge vakatondibheka seri yavo. Okay, hama neshamwari dzine hama dziri kujeri aiwa handi tinovaona jeri rinopera handi tinovaona hazviri kuti kusungwa wafa aiwa kusungwa pamwe kuchinjwa kweupenyu kunzi chinja mafambiro aunge uchiita uteere mafambiro anoenderana nesociety so handi tinoona hama dzedu dziri kuprison yai musi wa 16 tine munenge muone hama dzenyu tenge tiripo tichikutandadzai tichikuridzirai magitari muchiona hama dzenyu idzi vanobuda hama idzi vane zvakawanda zvavari kudzidziswa kujeri koko zvavachauya vachigona seni hama dzangu hapana izvo ndichaenda ndakuridza magitari but now ndato music